mfundisi. Hello, msapeza airtime ndinayo mfoni. Kati ndikufonere bheki. Kati ndifoni. Hello mai mfundisi. Ndanichakufonera yangu but ndanati nditange ndanyora tsamba then ndichizotaura demi vanhu shoko vachiriziva because ndambobva pa next door yangu manje ndichida kumudza kuti yazondisarira nevana. Ndaona message yamasenda akaye kuti ndiri kudiwa kuChina neZambia namadzimai. Handimati zvese zvakatogadziriswa. Muri kundinzwa here mafundisi? Hello? Handiti mati transport zvese zvakatogadzirwa. But manje apa vari yangu manje atova kuti saka ndotaka nekupi apa manje kuZambia kana kuChina but kuChina akudiwe here zvemavisa izvi. Zvinotora nguva yakareba sei manje? By next week anenge abuda here. Muri kundinzwa here mafundisi? Ndati apa ndikutoshauri ndotanga nekupi kuChina kana kuZambia but ndonataka nependo kuZambia then ndozopedzisira nekuChina. Mati ndarisvakuwa mati chii kuChina tine maZambia kugokwe. Maifundisi monyora muchitsanangura zvinonzwisisika ka indanzwa sokuti kuChina nekuZambia madzimai ari kundida ikoko. Aiwa muri kupedza airtime yangu kana maifundisi. Ndakukata inifona ibheki abuda taura neni plus next week nditori busy pane zvandoda kuita ini. Pedza airtime yangu nezvino sina basa kugokwe ndoenda kugokwe kundotei.